Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, sibi wewe. Pamuno imba giroria. Uri kuda fodya. Uri tofunga nezvefodya. Zvinhu zvakamira kamiriro zvakaita kudeso. Mugo futi. Dai pari zvino mudharaka, muri tofunga kuti ngoma dzenyu idzi ngenodziroira mubedroom stodani yatrojan here kana kuti yagift yenje. Nekuti makapamburwa kaimi. Makanobudiswa pazvinhu zvekudaro navanademo. Muna munongonzi munoziya zvese apa. Zvinowanikwa muupenyu kamufana wangu madokwana usanyanyozvidya moyo stereki waiziya. Hapana kana yakanyanya stereki kapa. Ndezvepano panyika waiziya ka. Anyway ka, ndinotori nemachinda bho zvekuti andinowirirana navo vanotoriko kunjanji ikoko. Vanotori vakuru vekunjanji maiziya. Vanotorimo munjanji imomo. Ndikakwanisa kuarenja navo meeting ka. Ndichagona kutaura navo kuti vakuwanira accommodation yakanaka stereki ka. Asi kana imi namwene nharo zveshuwa. Namukuvisi. Ufunga kuti timu rakadaiso rinoqualify here kuna mukuvisi. Ava wangu wakao. Vanotongorotongonzi vanogara kukopu kwavaiziya. Ndoko wakajairika kwavo kuarea siko kwavanobva navanademo. Hama wani koini pandakatona shasha ndaiti pane zvinozikanwa kaini. Inzwai munzwe German. Kunonzi tonazi maiziya ka. Ino Harare. Hakusi kurutsu kuno kumaiziya. Nevanangu madirei kudaro naimi. Koruwengo nderweinai. Handiti umwe wenyu here uyu kokuzotaura muchiita kunge mune ruwengo zvaya sei izvozvozvo. Ivo vanhu vakauya nezuro ava ndivo vamungabva matoda kuita kunge wegonzo nekadzi. Musadaro. Maya momza hapana kana yakanyanya stereki kapa pavanhu vanototikanganisira maiziya. Next thing mfano yanga itozonzi kauye kuzorara mudhening matinorara isusu maiketa ka. Ipapo ubva aita futi magwiririka. Apedza ubva aita futi weti. No man. Apa usadhibeka kuti isusu sometimes ka tinenge tine nungo dzekubika ipopo aika. Saka tinenge takatovhurirawo maziso mapoto anenge asiyiwa ai chimbokokora. Then topiwa ngwambi yemurambi yakadaiso kunzinzi irare nesu. Pafeya zvibude. Mabhabhi ndekushaya. Munobva matotange muchafira pamba panapa. Naamana, isongo tutokodarika nerodi takanoenda, maiziya. Modza, hamuna here kana mabhiritongo, kana mabhekoni maiziya. And then dokumbira kuvhunzita munoka munoziya kunotengeswa waini here. Type yana 4th Street yana na Robertson and Winston. Pani pamusoro apo pandoziva pana amai vanoshanda kuboomerang. Vanoita mukana wekuba zvibhodhoro ikokoko saka regedzai ndikudirecta ikokoko munogona kungovawana vanangu. Saka momzi mukutobvuma kuteerera zviri kutaura naBushman nhai muning'ina. Inda wakapuse wewe. Ungabvume kuzungaira kusvika palevel rekuti studio yawadzingwa wobva wadzoka futi uchinobosa mangoma. Handiti madzingo here panapa imimi. Saka makubvuma kutungwa nanadhama futi. Musi makarara pazvinhu here nawanademo. Saka momzi matindofamba sei? Ndombozvida here nezvaona nondirasira statement. Ende nini momzi munomboziya kuti rudo rwandinaro neghetto soka. Mukaona ndatobuda mudheni memuzukulu wanga ndikati rechidhaka. Ndimbonomwewo hanoro tu nemaelders angu ekuharare ka. Ndotosvikira ndikuona vanhu vari kundikandira maspike gai. Ndopaika panonzi safi wakavimba nemunhu nekuti munhu anokurasisa. Digozi ndakakuudza kuti dzungu rako iri richakurasisa iri. Nezvido zvemudzimu unoera ka. Ndakakuudzeyo kuti madokwana mugenga bho zvekuti ukaramba kuteerera. Katida isoka nemfana wangu madokwana ka pane goshto randinoziya rine mabhiritongo waiziya. Saka hande ikoko ndinokusota ka. Iwe mfana Digozi uchatikanganisira madhiri tikakuputitsa ukabuda sauti wazvinzwa ka. Saka maelders makanonanganisa inini makanonanganisa mbibhanditi ka. Inini mwanangu handina zvandambobvira ndataura inini. Nangoti kunotengeswa bhitongo ndokuziya chete. Apa makutondikanganisira manje apa. Kana iri miedzoka, kana dziri nhomboka, apa kapa. Handisi kuda kunetsana nemi manzwaka. Ndipiwo $50 yangu yandasiya pacoffee table apa tione. Naimi dedi, mari yamuri kutaura imaisi yangu vai. Nekuti inini pandangobva makuseni painichienda kwamadzimai rejidie, handinambobvira ndadzoka pano. Saka mari yamuri kutaura yanga iri pacoffee table ndeipi iyoyo? Aiwa madzimai, aiwa. Ndasiya mari yangu pacoffee table apa kapa. Saka mukureva kuti mari iyoyo yamira makumbo here. Seiko muchiita zvinhu zvakadai so imimi madzimai? Kana hanzvadzi yenyu chimututu yanga ichida mari, madii mangotaura zvakanaka ndakupai, pane kundorova chikuseri mumba munomu. Ndo chiichocho. Nai madzibaba, saka ungaite upenyu hwacho here iwowo. Ndakuudza wani kuti ndanga ndisipo pamba panapa. Asi makuda kutondinanga umbavha hwandisingadozive. Ndaba mari yenyu kupinini. Pamaenda kunogeza masiya makadokiya dhoo racho here. Iwe,
dhorei. Ima munoziva here kuti pava panava munogara nembavha? Ivo vakomana vemudining room ava asi munovachenesa kai? Ava kandeyekuti kana bhatiri rerimoti chairo vanogona kukubira ukazvishaya. Munodaita zvekutamba zvenyimi ai. Kuti vangangodaro varivo vatora mari here? Manje ndo zvandisingadi izvozvozvo. Vakada kundiitira chibhanditi chakadai soka, vanopatadza kupagara pamba panapa. Imimi muneidi here rekuti mari yenyu madoisiya pacoffee table madzibaba, nekuti dzimweni dzenguva munodaro madoisa kana muhombodo yenyu mobva makoshiwa. Imboedzai kufunga musati maita hasha. Saka uri kuti ndinopenga here inini? Handisi chidhakwa kana kuti munhu wembajeka inini anotadza kuziva paanenge aisa zvinhu zvake. Pana someone kana usiriwe apinda mumba munomuka akatora mari akaenda nayo. Manje vanondiguta nhasi. Ndakutoda kutoshedzera emergency meeting ndozvigadzirisa izvi. Gogo, ndokumbirwa kuti musimuke pasofa ipapo ndiwane kutsvaira. Aiwa muzukuru, imbomira kani. Ndirikuona Destined for Love of Fate yana ganga iyi. Iri kunakidza. Handingamboisire panzira. Aiwa kani gogo. Ndirikuda kuita basa rangu ndipedze kuchiri kusenini. Naiwe Bridget, saka imba ine ine makuriro ese ayakaitai. Pasofa pandakagara panapa ndopaona pakakodzera kutsvairwa chete here. Wadi kutsvaira kumwe kwese ukozopedzesera panapa. Aiwa kanhai gogo. Pamuromo ndo paneiko neasikana, ingonzwisisaiwo mufungi. Ndirikuda kutsvaira mumba mangu ini. Kwa inini ndaramba kuti utsvaire here inini naiwe. Indava kana uchida kubva wavhengedzera kunge imba yacho ndeyako. Imba yekuroja asikana, ndoyamungabva maita kudada nayo kudaro. Upenyu ivhiri uyu mufunge. Manje watondipuma uroi pamba panapa. Ndakunogara hangu panze pegedhi apo ndomirira murume wangu kuti abve kuchipatara kwaanoona amai vako. Tobva tadzokera hedu kumusha. Hai, dzongano dzamakutaura idzoka gogo. Dzadzenyu mega idzo. Ini ndangoti simukai ipapo ndigone kutsvaira chete. Iyo unoti hanzi simukai hausi kuona here kuti ganga akuda kubatwa nambuya vake ava nemoyo wakaoma. Akabatwa ndisimo muno maanozoita sei? Imamai, handina ukama nemi manzwaka. Ndina ukama nasekuru. Simukai ipapo tuone. Hezvo munotondishura naye. Muchingotiwo mazizino anenge embiti iwayo. What's all this noise I'm hearing? Babe, what's wrong? Kwa ambuya, chiko chaitika naimi. Ndiye kamukadzi wako uyo ari kuda kundirova mumba munomu. Hanzi budai mumba munomu muri kunhuhwidza mumba mangu. Nai baby. Kungabva wadaro here kuna ambuya? Ambuya imi, musanzwe zvenyu anopenga uyo musamutedzere. Garai zvenyu mupomponoke panapa. Baby, unorudziwa uri kuita uku. Zvinobhohwa apa amana. Unaenda tutadza kuenda kuvhiziti nenyaya mazitsvina anenge ari mumba munomu. Sekuru oshomole masokisi avanonhuwa unga akasvipwa nechidembo. Sekuru baba oshomole vanonhuwa mukano. Munhu shuwa anoita kunhuwa mukanwa munonhuwa ngemegaro. Ava ogogo ndo vari kuramba kusimuka kuti nditsvaire. Ini zvangu ini. It's fine baby. This shall be over soon. Relax handitika. Handiyeka mubedroom unozovatsiura kana vachinge vamuka. Imi maimozi, hamuna kubvira mapinda here kudining room kwanguko. Taurai kasikai ndakatsamwa zvisingaiti. Ndogona kuitira mumwe munhu dangerous prayer panapa akatora mhemherero. Musafe makadherera dhamu retadziri pandiri mimi. Nei mwanangu, wakambondoona ndichipinda mumba mako here inini? Inga unoziziva wani kuti na 5 o'clock ndenge ndatobuda kunohodha matapira angu aya. Ndikangodzoka chete ndenge ndatova busy nemusika wangu. Usadaro ufungako. Handinei nazvo izvozvozvo, musade kunyebedzera kunzwisa tsitsi panapa. Kwana rasta varipi? Avo, vaperekedza mabude. Mabude? Ndiyani iye? Mwanaka wevaenzi vaye vakauyawo. Anga ari kuti arikuda kuratidzwa kunotengeswa waini here kudidi. Finish. Kamukomana kechidiki kane fesi yechikuru kaikaika. Ndiko kaba mari yangu. Maikoro. Haizvazviko izvi boys. Takubosera ngoma mumajecha boys. Iro siti ngoma ririko. Haizvazviko izvi nawana demo. Iwewe mrade wewe. Safi bo. Ndoipi uri kutaura iyi? Iwewe. Siyana nazvo madokwane. Zimbwana rangu irikai rakanyanya kuuraiwa brain nedhanzo waiziya. Saka zvinhu zvese karinenge richingozvitora richingozvifananidza nemangomo waiziya. Apa riri kutaura nhau yekuti tikunwira doro pasi pemutika tisinganwire mubhawa waiziya. Iwo mradi wausiona kuti ndioneka sendirika yacho. Vanhu kumabhawa vanozombova vakazvinzwisa here ndotodhabhura pamasini. Tajingwazve. Neamana. Still wangu zvinhu zvacho hazvingobude so. Apa matenga doro shoma futi amana soka. Zviriko here izvo? Hayo mradi wepuseke mani wembwa. Handitozvinzwa futi izvozvo. Wadedzwa nani? Handi handichingozinzira madirection eri kuna modzi yaMozambique. Ima ku24 ronda. Ndikusaizwa akainini panapa. Youth man. Mamuri kugarira paspeaker chiimba Ndiyani. Ndokuputitsai manzwa. Handina zera nemini. Ndiri munhu mukuru stereki kwamuri. Kurovani.
munorongana vakazvara mukoma wangu. Tararai munzwe. Hajime ich ni search hash Shaolin. Nyau. Munzwa mfana wangu. Timu rangu imbomirai zvamuri kuita izvozvozvo ka. Isu marasta tiri vepeace and harmony maiziya. Ende hatidi hondo ka, ende hatidi mhirizhonga maiziya ka. Mirai kusaizana ka. Iwe mfana wangu Digolata ka. Kumbira madokwana ruregerero kane kudhumuka kwawaita tiri pamusika wamaimhozi waiziya. Ruregerero rwekuita sei kwachona? Kapkaminga ka kandisaiza mhana. Habho. Saka kana usingadi kukumbira ruregerero ka, doro iri hauchanwe. Uri munhu akaita sekwe asingagoni kufadza mutengi wedoro. Apa doro racho unenge uchingonwa ka, haumboonekwa kuti wadhakwa here kana kuti uchiri soba. Apa unenge uchingori bhizi kutaura zvinyaya zvako zvezimudhanso izvozvozvo. Apa redhiyo hautambe, mabhebhe hautere, saka doro racho unenge uchimbonyatsorinwirei chaizvo chaizvo. Mukoma, hamusi makupinda pesinari here apa. Ibva apa mhani iwe putseki iwe wazvinzwa ka. Musi unoita kaenda kugochi apa ukarutsa musoro wese wehuku wakangosina kana kutombotsengwa mhani. Iwe shit man, indavakano chitafaninga so iwe. Chimunzwira tsitsi makuru wani ngatinwe doro. Chinomwisawo mabhabha akaita sana Digosa yaMupeta. Nayamana, kwesisi katoshanda kwedu kuma-acrobatics uku. Hapana neakanyanya stereka. Isusu nemi madokwane taona tatamba kusvika kure ko hamusi kupamburwa here padheni. Maya, hapana neakanyanya stereka waiziya. Angori kasimotishike kuti mzigulexa wanganga ne4 months waiziya asingabhadhare rende. Saka lenda zvawanga vabho waiziya. Musadaro zviselector man. Ndo mutactic wachonewo. Saka ndakatozongotaura naye muradho uyo ndakabva ndamusofta waiziya. Kwakubva ndatongofona kugraft kwangu kuma-acrobatics uku. Vakabva vandisira e-wallet ndakatongono musquare once. Hapana. Sauroka. Mparo wemuhombe uyu kana uchinge wazogara. Chimotiridzirayo ngirozi. Nayamana. Ndehondo. Yanga iri paBengham apa. Chibhema Mogo paBengham. Tomboridzawo ngoma dzayo kuchaje kunoko. Nayamana. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe.